Kamzore Sekuru. Nhasi zuva rekisimusi mashoko amungade kuudza vazukuru venyu ndeyekuti chii? Chakutanga ine ndini Sekuru Tasvu. So ndikuda kusimbisa kana kurayira kuvazukuru vangu kwese vachandinzwa. Ndina mishonga neketo yamativi mana pasi pezuva pese yandikubata kuti vazukuru vangu kubvisa matsaona, maaccident, zvese zvimingapindi zvavangasangana nazvo. Asi handisi kuda kuti vazukuru vangu mukanga doro musazinyepere kudoro kuti kufamba mukadadhakwa. Ndoda kuti vazukuru vangu imwai asi musararadze. Sunungukai, farai zvakanaka nemhuri. Ukana uri muzukuru akarongeka wokuti uda kuti paKrisimasi wakutiza mhuri kuenda kunogocha nyama namahure, enda unogocha nemhuri nevana pamba makagara, kana mungava kuenda kupi mungaende, enda nemhuri dzenyu muchigara mese. Asi ukaona watiza mhuri dzako ukasangana neaccident, ziva kuti warangiwa nekuti watiza mhuri dzasara mhuri dzikusiya kumba nemuto, dzikudya derere, iwe kuenda kunogocha nevamwe vanhu vasina chekuita neupenyu hwako. Vana vako, vana venyu mukati menyika dzino ndo vanokuchengetai. Saka ini tateguru Sekuru Tasvu ndinoshuvira kuti vazukuru vangu batanai, garai zvakanaka kwese kwamuri uko. Ndinotenda kuti musunungurwe uye mugadzirirwe upenyu hwakanaka. Neni ndikugadzirai ndikutobata mushonga kuti musasangane nezvakaipa paTsaona kana paholiday. Holiday mazuva maviri kana rimwe chete kutanga nhasi. Ndoda kuti iye mazukuru vangu musunungure kwese kwamuri. Unonzwa sirai? Ndikuzvinzwa Sekuru. Kuti kwamunofamba kana kugara nezvekudya, ichai zvinhu zvakanaka, uchitengerawo vana. Kana tateguru venyu vanoda kuisawo happy Christmas kuna sekuru wavo, vanotumira happy Christmas yavo kuna sekuru wavo. Sekuru, happy Christmas iyo ineni kuno ndinonwawo zvibhodhoro tichitandarawo tichikusunungura kuti vazukuru kwamwe muri zvibhodhoro kuno takasunungurwa. Ndini Sekuru Tasvu. Hamurambidzwe. Ndifunga vanoda kuisa munotaura Sekuru tinakupai Christmas yedu, happy Christmas, tuchikanda mari dzenyu, sekuru venyu vachinakirwa, tichigadzira mishonga yenyu, matare yenyika yese, ndenge ndakabata pasi rese, nekwese kunze kwese, vari kundinzwa nekuona, ndatanga kugadzira mishonga yenyu kuti ndaramba Tsaona, ndaramba accident, ndaramba chakaipa vazukuru vangu, sunungurwai munyasha. Sekuru, matambudziko angachiuya nevazukuru venyu kudare gore rino anga akamira sei uye akanyanya kuwanda ndeapi? Matambudziko aiuya nevazukuru mudare akawanda. Tingati yakawanda ndezvekufirwa, urombwa hwemunyika, urombwa hwakarombwa nemadzitateguru, vamwe vapenyu vakasiyirwa dziri nhaka, zvese zvainge zviripo. Imwewo zvokuti vakadzi kubuda mudzimba kuramba varume zviripo, varumewo kuramba vakadzi zviripo. Sekuru tigadzire mukadzi wangu akaenda, sekuru tigadzire murume wangu akaenda, asi vazhinji kuruwana zvikwamo nezvidhoma aivapo takaparadza. Sekuru, pane vazukuru venyu vari kunditi vanouya kuno kudare movagadzira zvamunenge mavagadzira, muroyo wavo wobvuma, ouyawo zvakare obatwa. Pavanozoenda kumba kunzi kana kuti enda unotora zvinhu zvako, vanobva varamba kudzokera, vanobva kuti hadzi muroyo wedu yakuramba kudzokera kunoita sei, kunosarenda zvinhu zvedu kuna sekuru. Vazukuru ivo vangabatsirike sei? Vanhu ivavo ndoti kana muroyo ambouya zvakatsika panapa, abatwa nechakaipa, aenda aramba, aiwa ngavasacheme, ngavasanetseke, ngavadzoke kuno mushonga yenyu ndinayo yokugadzirisa. Asi ndinangoda vanhu vakashinga zvokuti iye akubata zvinhu zvake ngaafe nazvo chete. Ko vari diaspora vazukuru venyu Sekuru, ndoziva dzimwe dzenguva vanombonetseka nenetwork nekusabatika nje Sekuru, pamwe anonditifonera after 10 minutes, pamwe anozodai so. Zvingagadzirisike sei tichipinda mugore ra2024 iri kuti matambudziko ayo aite mashoma, vazukuru vari kunze vabatsirike? Chitove yakivhai mankwara adabwera ese kuti vanhu vakonzereko. Ati nasekuru mishonga yese yakauya kuti vanhu vavo vataure nasekuru direct, asi kazhinji vakaona nhamba yasekuru isingaite ngavarambe vachitraya, ngavasaende kune mbavha dzedze. Sekuru Tasvu izvezvi vane number 1 yebad chete, asi gore rati kupinda iri ra2024 Sekuru Tasvu ndinovimba vachaita maraidi 3 kana kuti 2 yekuti nhamba yakatraya, vanopuhwa imwe nhamba vachitraya kusvika vabatana Sekuru Tasvu. Saka chatinozivisa kuvazukuru ngavasaore moyo nekuti Sekuru Tasvu havasi kubatika, ngavasabirwe mari nembavha dzedze. Izvezvi kana vachida kufona nevidhio call vachisenda mari, ngavaone chiso chasekuru kuti ndiwo sekuru here vandi kukandira mari yematare, ngavasangoisa mari vasina kuisa vidhio call. Aiwa, ndatenda Sekuru.